vanhu itai kuti munhu asuwe kuti kune chinhu chakadaro. Amino kana zvandiri kutaura zviri kumeka sense but zvinenge zvichida manje kuti mudzikise pfungwa zvinogona kumekera sense. Munotiwa nazvo? Yeah, I think you are right. Tichaedza kudaro. Because asondinyanira. Vataura baba hazviiti. Kana kunzi dai zvataurwa sisi vangu dai kunodhiniwa ndikadambura munhu. Ini kumaoko ndiriko futi. Dai kunodhiniwa so sekutsamwa kwandakaita. You are just like a sister to me. Havatauri mashoko akadaro kuudza munhukadzi. Murume akaita anoudza munhukadzi kuti unonuwa. Kuti unonuwa. Kani ndabatikana sisi. Amino mongo wanzi unopizana hadzizano pangwa wine rako. Aminoti mazvono sei zvandakuudza. Imimi mweita ifaizese. Vakati huya imimi dzokerai. Vakati dzokerai imimi huyai. Vakati rarai apa imimi rarai apa. Kana pasi. Muone kuti vanokuchesa ise. Varume vanofanira kuchesa. Vavhimi. Vanofanira kuvhima. Manje vakanoti nyama yacho iri mumba ivhimike. Ndipo munoona kana makunzira umwe mukadzi. Ndikaenda ndinopedzisa basa rangu. Still crying. You're still crying. No batsireza. Agnes ndakupa yakajeka yemari. But muchimuchema mwe mraundi kwidzowo pipi yangu kana kuti ndimushandi wenyina ndifanira kuwana musodzei. Ndimunhu wekuti ndine soft heart. Inde muri kuchema ndakupa advice itambire advice ndakupa munoona kuti inokubatsirai. Gone are the days yekuti vakadzi taibatirwa apa nevarume. You still look pretty imi besides kuti mune mwana. You are a goddess zvokuti ndikakuisai kunze uku imimi munogona kungowanikwa neatanga. Moudzwa nemurume kunzi munonuhwa. Zvandoseni unzwe kunzi hanzi uri chidembo. I'm sorry but rarai apa madam. Shungu dzenyu dzakawandisa. Ende mukabuda manje ndikakuonai muchichema soka indoguma ndadzingwa basa pandanisa nemurume wenyu. Rarai madam yenyu kuti munoziva zvazvinoita. Munani tu. Ndozowaridza mbedha mamuka. Zvazvinoita medhemba. Munhu ukabuda panze uri vulnerable. Ndopamunoonekwa nevanhu vechechi. Kana nemavavakidzani vamwe vanogara pano vaya. Vositanga kukutaura ini handiri izvozvo. Ini ndikangokona muchivhiringwa nemunhu chete ndinodambura munhu. Ndinoziva munonzi kudhabura ndokwandoita ini. Rarai ndai ndikumutsai medhemba kuti chimukai. Pfungwa dzenyu panzvimbo 1 modzikama. Muchiziva maadvice andakupai muchizvipa simba rekuti muzochallenge bani babati. Mishi, thank you so much. God bless you. Oh, thank you. Oh, I received. Thank you so much. God bless you. Diana Koza, Diana itakuti shini sapanga. Asemesa muskushona. You're just feeling bored like me. You're bored, just say. Kati zvidziba zvinonetsa manje somwe tinoda topinda kusvitsa tsvene nemi zvinozobuda here. Iwe mapindiro inotaura akasiyana-siyana. Ini vangu ava tofuka china vacho maitiro acho shamwari. Unozoita kuti umbomudzivishirwa damukorita zvakaita kana mutoileta vaflash ndanzwa izvezvo zvindabva uko kubedroom kwenyu kwandachiklina uko. Ndinozopedzisa vazondidzinga. Dzinga? Madzinga vacho havandiita. Hamina munhu wangu achitaura naye pafoni. Pane munhu wauri kungoramba wachitaura naye pafoni so. Munhu utoona pafoni? Munhu akaita sei munhu wechirume? Munhu wechirume asi ari kutonge munhu anoziva zvemushonga. Mishi, taura chikodi. Ndiye wangu achitaura naye pandabuda uko. Ndinobva ndichibuda. Vachita hanzi uri kumira uri kutaura zvandokutaura pafoni here buda. Zvidzimba zvinonetsa zvinoda kufambirwa. Ndikati handichaziva ndokabva ndoti klina uko klina kusaka ndabva ndaenda kutoilet manje. Ndichinoklina kutoilet. Kwakusvika kwakuona hamuna kumira musha. Ende ufuchi kubva zvandatikatanga kuuya dzimwe kwa mune mustori panapa ndinotoona mutoilet makati pasi makamiswa. Ava maroja ekuseri. Ndozvavakatotaura wani. Ndozvandiringoti nayi dedi show. Mari mangu ndiwanirawo mari wakomana. Mandizivakirawo imba yangu. Aiwa, don't worry. Kana maitira chito zvauri kuita zvinini I'm just peaceful. It's really hard. And I'm getting tired nemukadzi unoziva. Imagine kusiya ndanzingaziva kuti vanosiya mutoilet. Munhukadzi kubuda mutoilet kusiya zvakadaro.
ine first day nchiwa pano ndakabaudza ndikati mina asiya ndichiti maroja makati akatogara kusiruko ndakati hanzi unongodira ndobasa chonye apa ndikusanzwa bayo apa unzwa bayo bayo rononga kushanda ndasina bvira nambokubvunza how is this our baby tizvozvo ari kure rimwe anokura sei kwa musingasimbisi mwana takaguma kusangana rino pressure tishakakura leo vandokunzwa bayo necheuko bayo rononga kushanda zva zvakawanda zva zvakandowandira funga muna pressure yacho plus tikatoti tongoita ine munhu wakadaro hazvibude ndite doronga rekurumza rasi rekurumza kuwanika and I've been missing you so much achanacho ndakusuwa cha ndakusuwa sindimboita kana enda kusuwa ine kuti chete tozosvikirwa asi handiko muri kudya here aizvazvirambe muri kudya shamwari hakusi kudyika zvekudaro besides avakuti vanonhuhwa but muri kudya uko ndakavanzwa umwe musi vakagara panikiseni kudai ndakanzwa ndikati ndikati chete tovarume hamene ini ndakuzvitadza mbomuko nekuti the moment yaunongopinda mugumbeze kudai uko shamwari but handiti mavakagarisana here nguva yese makutara noti ndiripo zvacho zvekushingira iwo funga ndikuzoda iwe uchi ina ipinda admiring you shamwari all alone because asina mubvunzwa kana kunhuhwa kana kuti see you ever smart and unogeza handikona because smartness haizi mumusoro chete kungoti munhu anoonekwa akagadzirwa musoro zvakanaka akaruva makeup yake iri bo but kungonodaiwo chete mugumbeze chidembo chekwani hazvibudi naishomo pane vairi hama yenyu iri kuziva secret yedu iyo unofanika manyitaura izvo zvinhu makuhwa anokurudza kutenderera akadzoka panyaya yachakuchaipa saka handina kana munhu andakamboudza but manje even ngati makuhwa anokasika kutenderera but issue iri serious kai issue iri serious but manje anoda kunyatsoshandisirwa ngwaro ndikuti apa sensi yekuti ka imimi wacho nhasi handisi kuti munofa pamikwanzi munhu anogoni nhasi afa ndingazokwanisa kumira sedzana nyama dzenyu isauti ndine nhumbu ndine mwana wenyu asi dai paitonga munhu wanowaziva wari close oziva kuti ndiri muroori oziva kuti muroori akatakura chii mwana kuitira mangwana no I think that's a very important issue munhu andototrust yandodzi yangu ari kubedbridge but ari kure manje bedbridge asatoenda kwenda ikoko kumufonera kana kusenda message hazvinyatsoita uremi ndechida kuti zvinyatsoita uremi asi andingomudedzi akauya kuno kusvika agara ngaita kuya kuno kubosi kundowana azohodha zvinhu saka maybe anogona kuti pandomubvunza kuti pari kuya uzohodha uri kuya rini then paanouya ipapo anosvika kuno kunowana kuti asvike nekuno kuguma because anenge achimhanya-mhanya saka ndinatomuti akurumidza tasi akurumidze auya nditi orarira kuno then kuseno zofuma akachimahodha achidzokera no problem then tongoitamba skillful nokumutsachi nyaya yacho maiti varipo aiwa ini manje vandogona kuita kanogona kuti akanangomupa tipofa ndinotanga ndamutechi ariko kondozokusimbisa nyaya uya kunoko because anofanira kuti akuone your life but ichangomuudza kuti kune munhu aripa nditi but manje akazondoona ndakapfeka izvaazvo anenge uda uroora chembere ndengovhara mawani dai kuti zvisakurumidze kudaidai but anozozviziva here kuti kuvhara mawani ndomuudzira zvandikada mutipira kana torit tinongoita plan yekuti at least unozongochinjawo dressing kuita kuti zvingowe presentable kuti pavanokuona wahazi zvonyanya kuda kukombera bcause vada kuzokombera namaiti manje unogona kutobitwa namaiti kana uchina wainawo kana zvimu ndakadai wakaitaiwa ndinotenda shumba maita basa pfumba nekunzwisisa at least munozoti kana iwe ndowandokundaiwasha you deserve to be my wife iwe uridziwe imba iniyo ava ini ndakatadza munhu akafurashirwa tsvina yake mutoileti kutaura izvozvo hanzi ndachipati kwemi kusaidhazi kavakaenda kutoileta vasikunasa vadzobhukuta ndakataiwa kamufanira kuti munyatsoka nekana kutogeza kana maketi hanzi ndinofanira kutonikuta ini manje ideya I'm telling you lekurunzi conversation yawainzwa anorwara maiti kune munero iwe maiti
Iwe, what kind of a person are you? Unoda kusvika masikatana here. Iwe chi. What's your problem? Chimbomira izvo chimbomira zvekufuka magumbezi masikatana. Iwe, hembe idzi ndodzanga wakapfeka kubva nezuro warara nadzo. Izvi zvakutoswera mugumbezi kuswera the whole day uri pamberi. Iwe zvakutsvaga uchazviwanei? Kuchitsvaga zvei zvandowana zvipi zvakachona? Problem yako iri papipa kuti ndirare. Aiwa, ndiri kurwara ndisi kukwanisa kumuka. This is 12 o'clock. Urwara nei? Ndine stress shamwari mishata chaya chinditora. Mishana yachitora chinene nokupi? Inonzwa mai emba munomu. Anogeza kana auya kuzonditora. Izvo zvekutonhuhwa mugumbezi imomo. Ndiwe uri kunhuhwa. Iwewe ndiuri kunhuhwa. Saka zvine basa rendikanhuhwa kwewe ndiwanhuhwa. Ndisiyeka muka uenda nogeza please. Amaitai kunoita kunhuhwa kadaro zo. Izvo zvimwana unobvira mumboona kuti mwana ari sekuseni up to now. Mishanda ari kumwana ari kokuserera. Dambudziko rako riri papi? Sina maid anomuona mwana. Arifiro jutira maid rekuti anokonzentrera nemwana kubva makuseni. Saka iwe chikonzentrera naye sababu wacho unoenda basa. Chimutarisewo. Maitiregedza kuti zviro zvinombowa zvakadai so. Izvi zvinoona kuti chii? Zvakafanana neishu chacho yamaid. Tikanzi chachamuenzi panapa. Nemapfekere anenge akangoita chiti muna kutange benzi. Ndamboitaura kuti nyaya makuseni. Wakandita rafa. Sika nyaya ndoti gadziriswa. Unonzwa ndokutaura here. Ndokuzvinzwa ndichamusonerera mauniform chanoodhesa mauniform anokwana. Ndikuna mundipindura zvokuti zvimbopfuura kani. I'm serious about this. Neiwe hazvisiri izvo zvandokutaurira. Unoona kuti chii? Usati sendikudaro. Inini munhu iyeye akapota achienda pastovha achinobika chikafu chatinodya munomuka. Akapfeka mazibhachi anenge achinhuhwaya. Inini chikafu icho chandisi kuchidya. Ndakutokutaurirai. I would rather go and buy my takeaway. Ndozvidyira. Inini mbamunonde ndisadya. Ndinzwa ufara ndikuona kuti nhasi munoenda iko mete. Ndira soko mise. Munoenda soko? Muri mai vangu. Muri mai vangu. Oh, zvedu. Hausadaro. Muri mai vangu ndafara. Munozwa kuti no wonder why tati chitonge tine connection. Ndimana makwira miti. Amahomo. Zade kundisekesa zvakomisi. That's why I'm here. Kuti pane isha ndaida kutaura newe misha. Ndeye mauniform. Ndifunga from the first ndakambotenda ndokwanisa kuzokusonera chichi. So ndafunga ndikusonera uniform for hembe dzako. I mean, if you don't mind ndikasona inosvika maybe seuku. Ndikuona sekunge usingade hembe dzinoburitsa nyama, you know. So maybe ndakusonera like inovharwa kusvika makumbo kana shiti. Zvandaichifunga. Kana uri kuda toita zveuniform then ndobva ndafonera munhu wacho. Ndokusonere sainosvika kumakumbo. Tonga uchisvika sei? Kuzoramba une zibhachi rako iri. Mazana kuri kupisa ndofunga ungonzwa weather yacho. Hey, hazvizobude like vainzo vakauya vatanga chokomblina nebhachi rako achiti hasi todye because of bhachi uri pastovhu hamina manje zvinenge zvakuita. Watsanzira kupinda muchikafu. Unongomuziya anoshusha. Anenge ane mweya tsvina uye. Alright, aiwa. Pana chakaipa sisi. Ndinongozvitambira zvamunotaura yamaita basa. Ndikaimbonogeza. Alright, it's okay, Mishi. So I can start showing you my uniforms. Ndatenda kuti tisange chibhachi bhachi rako black ranyanya. Kana iyi manje ndiri kuita challenge kuti handisina hembe yekupfeka. Nekuti idzi ndanodziwacha ndaspoila. It's okay, Mishi. Saka regedza ndifonere vanosona ndokuudza kuti zvorambira sei. Usachema zvinochemedza here zvimishi. Kana kungoti handisisina yekupfeka bhachi rangu ndariwacha. Sketi yangu yepink ndaiwacha. Saka izvo zvandakatoti ndachinja. Ndava ndaspoila. Mishi chirege kufungira ndigizile. Zvari mashura chai. Ndoda muri sei? Hakuna kuri boss chaizvo. Kupisa chete asikana. Ndoda kusonerwa mauniforms amaid. Ndoda kuti irebe noti vhuru zvekuti structure yake haitombooneki.
zvimadhiresi zvemumunda zviya zviya ndozvandoda kuti chiite kwaari. Wangu hapana singale kujola murume wako iwe anenge achitoona auskeu yako na iwe nenge chitoona pachai kupare kongo pachai wangu Mishi nai Mishi quando furiron da preço a chamar de furiron da preço a chamar nai Mishi bora ukona na ukana iwe wepamba asi moms ndajama Medem. sevataza kuzviona aiwa kegiva troublemaker ndiyanokodza ndiyanoita kuti zvinhu zvese zvisafamba asi mese hamusi kuzviona baba wangudziziva kegiva nemimba wangu hapana singade kujola murume wako iwe anenge achitoona